chabvunduka manje. Aiwa pane mapictures atendera pa social media zvashamisa vanhu. Sana pina mashoko anozouya achitogwa nevanhu. Panapa kunoonekwa aiwa varungu vanouya aiwa vachitorana mapictures mumapotholes aiwa murodhi yeBulawayo Harare Road. Vakomana azvipere mushe zvanyasa kushoka social media, vanhu vakavhunduka kuti saka 2030 yacho anechinge azosvika tunoenda kutinge tava papi. Sana pina mashoko abudanyorwa panapa muri subscribe or like or on the bell icon tipinda panapa paendo aiwa yavakomana muri kuona ana link yamabudanyora chiti AD is illegally president back to back. He came to power via a coup d'etat, stayed in power via fake elections that are manufactured in the backyard of Mnangagwa and polished in the kitchen of Justice Chigumba. It is said for Zimbabwe and the West for so for ED to threaten opponents of treason when he did beyond treason and all that jazz. I blame us as Zimbabwean citizens for tolerating this BS. Thomas Kanobuda toka panapa tonoti aiwa vanga vakatobhipa vatopodza kutaura zvawo mashoko atingazoiti panapa titaure pane this platform. Vanoshoma pictures amuri kuona noposta pa X nakuona mati wallace epicture 2010 ndazvakaita the CBD now come 2023 maportals azara. Panapa anoendera zvekare toona vana service kusukwere vanoposta mapictures atati chitaura ema whites vari vachitora mapictures aiwa muthis road muri kuona kuti it is a highway inofamba matrucks, inofamba maprivate vehicles nemabuses. Vanyora chiti 2030 doing what exactly, obva vanyora exclamation mark obva ati nonsense. Mashoko atiri kuona kuti panguva ino vanhu vachidhisimisa mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa 2030 yacho tinenge tasvika papi, the current status yenyika inenge yambova papi. Just food for thought, imbofungai nezvazvo. Kubudisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pezviitiko izvi pabhena comment section medu. Kubudisa mafungiro enyu, musana subscribe or like, chinoto on the bell icon.